Guys, zvakaoma. Kuna mai baba vandakaona so kwa mambo mutasa uko. Vakarova 16 good years dzavo vari kuno ku-UK. Varova 16 good years dzavo vari kuno ku-UK. Vakaenda kudarira mambo mutasa uko vakasvika vakanosungwa. Kusungwa nemaprisa cheko kuvharigwa muchinyeda. Vaenda kuningikira. Apparently nyaya iri kunzi yakafamba so. Baba vari kunzi vakakura vakaita 16 years variko ku-UK yuko. Ndokubva vadzoka kumusha saka vanenge vane plan yekuda kudzokera kumba iko zvino izvi saka vakasvika pamusha panogara mai vanove step mother but step mother vatove mukadzi mukuru vatove mbuya vachembera vandimaona vanotori nevana vavo vane vazukuru vavo vari kunze kwenyika kunoko saka mbuya vanotori nemuchato wavo like vakarorwa kudhara vakatita vana vatove nevazukuru vakavaka musha wavo nemurume wavo vakaita zvese saka mwana uyu anenge mwana wokune vamwe mai vakamboitwa before kusati kwauya mbuya hanimaona saka apparently anozvita mukuru murume mukuru guys andofunga dori kuma 60 years chaiko hanimaona ndobva achidzokera kumusha iko zvino mbuya vari kunza neimba yavo kwaMutare here ndokwa vanogara saka pamusha vakaisa muroora nemwana wavo mukomana vaipagara muroora nemwana wavo mukomana mudiki saka mbuya vanogara kwaMutare saka mukomana uyu akabva murume uyu akabva kuno ku UK after 16 years kwakuenda kumusha kwakuenda kunoklema musha kuti ndipei musha wababa wangu mind you mbuya vapenyuka surviving spouse iripo zvatinogara tichitaura kuti undyire une vanhu handizivi kuti unenge uchizviona sei nokuti uri mwana wakaita mwana mukomana mukuru you are forgetting kuti baba pavaivaka musha uyu mbuya ava was in the picture mai ava mukadzi wavo anga ari mupicture ende aripo hani munoona saka murume uyu akabva achiti ndikunoklema musha baba wangu nokuti baba wangu kwai mai ava mbuya vakawanikwa musha uripo plus ndakazoisa tengi nemapaipi emvura kudi the whole musha tengi nemapaipi emvura ndo wakuda kuenda noklemera musha kwakutosvikochinja vanhu malokisi kwakuto ndakamunyarira murume mukuru guys kurembedza musoro kurembedza fesi kwapa kwai ndaituka mbuya pasocial media panapa achivanyorera maposti mbuya vava ndofunga kuti kana nesocial media vanondombozviziva hanimaona ende mbuya vakarwirwa hondo nevazukuru vavo big up vazukuru because surviving spouse kana iri mupenyu guys imi vanakomana imimi vanasikana vana baba miskwai zvokuti mind step mother hantika kana vakachemberera mumusha menyu vakachita nababa venyu hanti mazviona nababa vako vakamusha wavo zvokuti kwai ndini mwana mukomana mukuru ndakuenda kunoklema musha hazvishandi vapenyu varipo ende vari vapenyu kudaro ivo vanogona siya vatinyora uravo kuti ndakafa nhasi pamusha pangu ndakupa muzukuru wangu ningi ndigopa muzukuru wangu ningi ndakafara singaiti makomutesa achitonga nyaya because ndo zvatinosangana zvomupenyu hwedu ini takasangana nazvo nyaya yangu yamaitwa 20 years sina kuenda kumusha 20 ndiyo ikai ndakafara zvokuti kwamambo ndakada kunge ndichavaona ndikavasumudza ndikavabereka ndatovaisa paappreciation post yangu vamutasa because baba vayo anogona kutonga vakavapa nemaclose emutemo kuti close number yakati noti zvakati close number yakati noti zvakati mukadzi mupenyu ende gogo nyora iwewo musire wamunoda musha ubve pamusha ipapo kana uchida mapaipi ako enda unobvisa mapaipi ako muisire protection order kuenda kuramba uchinisa vanhu ndobva ndonzimarikiti ipapo saka izvi kudzidzisa guys kuti vari kudiaspora handitika kana uchiziva kuti iwewe ndo mukana wacho itapa unosvikira kumusha kutoda kusvikofurufushana nevanhu vakagara kumba vanga vachitarisa musha vachigara musha nguva yese usipo chinobaya ndiri kudiaspora kwai ane mukadzi wake muirish here ameno saka muirish kuda vakuda kunodzokera kunogara pamusha here paya ndofunga musha wacho wakanaka straight because pachitogwa zvoti pane zvese hani maona I think so saka akatoona iye hana kuvaka kwai kontena rangu riri murodhi riri kutoya neproperty yekuti azogara pamba paadzinga kutofanira kubvisa maloko ende baba mamunyari ndakakunyarira isingaiti kurembedza fesi kurembedza mabhurugwa kudai murume mukuru hamunyari pana kuti mutaure muwirane nastep mother mutaure zvakanaka ndo mai varipo vakakuchengetai kusvika muzokura musvike ma60 years mama chindipaiwo pangu pekuti ndivake zvakuri kunzi minda yakawanda mopuhwa penyuka movaka handiti hazvina basa kuti mama ne 60 years kati mama ne 60 years mustill munongovaka mukaenjoya life yenyu muri ipapo pamwe mune 10 years dzasara name 15 years dzasara 20 years pamwe mune 30 years dzasara munongoenjoya muripo anti saka guys chandoda kungozama kutaura mangwana nhasi chekuti nani ngotaura kuti chisina line chisina something chekudzidza mukati hanimaona dzidzai veduwe vari kudiaspora vari kudiaspora vari kuSouth Africa kuBotswana ita musha wako tsvaga pako paunovaka handitika enda kuna sabhuku wako kumusha kwenyu kwaunozvarwa iwa utengeserwe land ledi dzotengeserwa vatorwa wakaita sesutika yako musha kwenyu ko kwamutoko tikati toda sabhuku atiziva tiseko tinotengeserwa land but imi mamutengeserwe land munopiwa land because muri vana veko piwa land uvake mazuvano upenyu chao life yatove kumamisha
than mtown, because mtown makuseni uchimuka bhandu remuriwo roda $1, domasi roda $1, chino choda $1. Nditotesa kuti life yerent kupera kwemwedzi handika inini landlord nechitora kuti mari yangu yerent handina excuse, handina excuse, I just want my money. You get what I'm saying? So kana uri kumusha hauna rent, hanomaona unongodya unongoita ndinoinspire nemabloga anonzi Mugove. So guys, mumbone vafollowa muone vana vadiki varorama life kavo vari pamusha very peaceful, noti bazano kumusha handika kutauni unongori pagrid rezesa hanomaona kumusha unotozvibvisa off grid woisa masola ako pamusha pakopo hauna chaunosvibira kuti andiko zvese unenge unazvo ipapo zvese chibhorani varipo unongoza chibhorani chako mvura inenge iripo chingofa chamuka magetsi ako woisa unika chitoita mazigeti uchiita mairrigation ako uchiita project ako vari kutauni ngavatouya kuzokusiyira mari uri kumusha. Muri kunzwa musazvipe pressure yekuti wanzi muda kuvaka mutauni munotori nelabor mutauni kutaura chokwadi ndakamira kuda kuenda ndikudhisa kana kuti but ndo chokwadi because chimuka everything chemutauni chinoda mari kumusha zvinhu zvachona zvinhu zhinji unongoita wega handiona zvinhu zvoti unotongoenda kutenga gosari rako kumusha wodzoka woisa mupaniro clear worarama life yaunoda yechirungu uri kumusha handiona usina stress yemagetsi usina stress yerent handi muri kuzvinzwa. Ndakanyarira murume mukuru uyu chiwa 16 years dzese asina kumbotsika kumusha kudai anenge anotore more than 30 years ari ku-UK 16 years afunga zvino kuti ada kudzokera kumusha manje ku-retirement plan ndopa kuda kudzingana nevanhu kumusha. Vakomana batabatai nguva ichiripo itai something, vaka 2 rooms chako vakasi usazvikombena ningi, don't give yourself pressure, ita zvaunokwanisa musazvipe pressure, musada kukombeiwa ngoni dzatarubva hani muri kuzvinzwa because zvinhu zvedu zvinotombofanana. Ita zvaunokwanisa, ita 2 rooms dzako, ita 1 room yako handiona pekuti ukasvikira ndizvozvo unenge urimo chona mupoto dzako nendiro asi uri mumba mako kauna rent handi mazviona. Life yemutauni inopera ndo chokwadi chaicho chiripo, even vana vadiki vakutizira kumamisha iko zvinhu tose muone handi mazviona. So nangoti tifure nepo tichingonesana guys, mune zuva rakanaka.